apa hanzi pane kupiwa kwestendi kwakaitwa kuna Prince Nyagato namadzinga Tendai. Mune muri kuziva here? Ndira moto yamaurira muda kubatsirwa nedai pamusoro yevasadari vose inini ndiri mukunda wasekuru kangwari nasisi wangu ari apa uyu muroora uyu mwana wemuroora wenyu naindiko ndeyekuti isusu tisu vana vasekuru kangwari takasirwa pamba nababa asi pakazoshaika murume weuyu muroora wenyu takasvikowana pamba paine makebhini mairi aripo saka isusu ndo nhau yatauya nayo yekuti vanhu varipo hatisi kuvaziva kuti ndiwanani uye wari kutsvaga isu takasirwa musha semhuri. Okay, vanhu ava makambovabvunza here vari pamba penyu? Zvakaitika patakaudza mwana wehanzvadzi yedu pane vanhu vakambouya painzi zvikwereti paya pakauya vanhu vakati isusu tauyawo kumari yedu takatengeserwa stendi tikambobvunza muroora wedu kuti zvinotaurwa muri uzvinzwa here wakati zvechokwadi makatengesera vanhu here zvikanzi tikati chitsvagai chekutengesa mupe vanhu chini mari yavo isusu pano hatidi munhu tiri kutaura nyaya yevanhu vatakati ko makebhini ari apa handiwo vanhu vauyamo ko ava vari apa wakabvepo murooro wedu akati kana madzinga tiri vanhu ava ngavabve pano hatisi kuda kuona akati kana matowadzinga neni matondidzingawo saka isusu takanyarara asi nekuda kwenhau yakazombouya futi kuno masondo apfuuri yemumwe munhu ari unzi akazouya unoripota zviwana sisi wakauya ndandisipo akauya koti ndakahirwa mari yangu tine odhiyo yatiinayo yatakazotumbirwa nemunin'ina wemurume mufu iri kutaurwa nemuroora kuti wakazodaidzwa kuno asi nyaya yakanga yanzi ngawatengese chekutengesa wape munhu mari yake asi pari kuzobuda odhiyo iri kuti ndakanzi dzoka kunona chief titaure saka odhiyo iri kuti imimi tiri kuona kuti wana wasekuru wana tete wane vitamisi mawari wari kuti pamba ndipeni imuri muroora zukuru saka isusu tatiri kuona munda wenyu wakakura tatiri kufunga kuti tigurire munhu timupe saka isusu ndo zvatiita kuti tiuye kuno kuti isusu baba wedu wasati wafa wakati mushandi wemhuri anenge achida waka anowaka anenge achida kurima anorima asi taakuona paane vanhu wasiri wemumba saka ndo patiri kuda kubatsirwa ipapo nekuti uyo ari kunzi agurirwe tinoda kuziva kuti ada kugurirwa pai isu chinhu chedu chemhuri ini ndiri kutowaka ndimakauya kuno kwere pamakauya kuno kuti akati maybe titaure vanhu vanzi pamauya pechipiri nemukomana uyo tikagara patakauya pechipiri ndakataura naye changamire wakandipindura wakati kuti mimi mugure pekuti pagare munhu muone kubhadhira zvikwereti zviwani musina kuwirirana semhuri hazviiti asi mukanga mawirirana semhuri imimi panenge pasina dambudziko nekuti pamakambouya padare rekutanga ndakaona kunge pamhuri yenyu musingawirirani asi kana mauyawo semhuri manga mambogara pasi mukumba kwenyu mukanga mawirirana semhuri yenyu zvinenge zvisina dambudziko. mazvinzo ndati ndikataura inini munoti ndagadzirisa manzwa zvandakataura naye amene kuti ndiwo zvine odhiyo here yamakatumirwa handizvo zviri muodhiyo isusu nekuti taatisipo saka zvakatinetswa kuti kana mambo waakuda kuti papihwe futi munhu isu wana tiripo muroora chiri kuitika nyaya dzese idzi tinoita dzekunzwa nemakuhwa isu hatiudzwi ndosaka ndati iye ataure zvatakataura nekuti ndaona kuti ndikataura ininika munoti mambo ari kuzvidhifenda ndosaka manzwa ndati taura zvatakadini zvatakataura paakauya tichitonga dare renyu takanga takati kupera kwaFebruary anofanira kuya neimwe mari handitika todzosera kuna akauya kuzoripota panapa ndiye watiri kutanga nometa if 05 hameno but tiri kutanga akadini akatanga kuuya ini ndakamusimbisa inini kuti dzosera takanga tatombofunga futi kuti titoremba titengese handitika
but sisi tikatora imba tikatengesa wana vanogara paya plus tatopa munhu mustendi menyu handikuona. Saka zvese izvozvo takaona kuti hazvidini hazviiti. Saka takangopa pressure yekuti tsvaga mari mudzosere mari yechi nokuti zvaakuitika ndozvokuti tikazoita mapepa kubva panapa handitika awanotorwa ovharirwa handitika kuvharirwa kwavo hakuna kwachatinobenefita nokuti munhu ari kuda chii ari kuda mari yake. Saka endei mutoshanda mudzosere munhu chii mari yake ndozviri kungodiwa chete. Saka ine ndakavati muri kutaura zvokuti muda kuti mugure handitika asi tiri nemhuri hamusi kudini hamusi kuwirirana kuti mugure mudini mutengese. Ndizvo ndakataura navo ndosaka ndati taurai zvatakadini zvatakawirirana. Handina kungoti toda kuya kuzogura tinogura sei pamakagura pacho hamusi kutowirirana tozogura futi pamwe zvokudai mataurwa akaitwa paudhwe akadaro asi makati munofanira kunge munowirirana nemhuri isi kuzotonzwawo udhwe yakutobvawo kwairi kuti atauriwo nesu wemhuri kuti ndozviriko kana kuti chii hatina zvatinotaura naye. but magariro enyu mumusha kana tikada kuatarisa mvura murume wakasati afa mamuri vanhu maidyidzana here? Taidyidzana, taitoenda kumba kwavo. Mwana hanzvadzi yedu aitombotidaidza pane zvimwe zvinhu zvaitonetsa tichitomira kuti aiwa usadaro mukadzi ndewako. Dzimwe nyaya dzisinei hadzo nerime panapa aitotidaidza kuti huyai zviri kudai tichitoedza kumutomudzikamisa kuti aiwa mukadzi ndewako, mhuri tinoiziva, mukadzi tinomuziva, gara nemhuri yako. Kunyepa here mainini? Pamuri zvitairirana pazvirikuita asi tatisingauye here tadaidzwa vatidaidza muri kunetsana nemakauya kamwe chete kwete kuti tai zvaitwa maida kuti tigare mumusha menyu here tiuye kuzogara nemi here kuti muzive kuti tiri kuwirirana. Taizodziziva sei nyaya dzisidzo? Handiti kunge tiri kutaurirana. Kuwirirana kwamuri kuda ndekwekuti tiite sei maini kwamaida kuti tiite. ngatimboisei wangorusibza rwokangoda kuti chii pamusoro panhau yemastenzi sekutaura kwaurito kuti sekuru vasati vashaika takanzi semhuri munonogara but isu handisi paziva pazvakataurwawo kuti tatiriko musiwo kana baba vangu hatina musi watakanzi vakataura wakataurwa zvekuti chii pakapiwa stendi sekuru lani then baba vangu inanzi Leonard Kangwara nababa vangu anzi Weston vakapiwa kwekumusoro kwekutano then kubva pababa vangu vapiwa munin'ina wanzi Leonard then kuzasi vakapiwa sekuru babhi udai varipo vanotipupura bhosi vangu varipo mawitness mamwe aripo pazvakaitika ndandiri mudiki asina kufamba chitera ndichifamba navava ava teta varapa vakanogara pastendi yemunin'ina baba vangu inini zvitoti iwe ndichitaura navo munin'ina baba vangu ekutaura kuti ndosaka ndisinoiwo wakanyanga bhosi ndezvitoni zvinonei tete iye akoyogara akaiswa nani sekuru isusu ako yakanongedzwa kuti ava ndivanhingi asiwo tete wakazonowaka sei iwo wakashaika pachasa pachigarwa nani vanavo vana havasiwe kwakangwaru asi ndiwaruwakira ndiwo kwakangwaru zvichasara vachigara pastendi kowaniti kebhini chiri pasebheni ndewekwakangwari kowaniti chiri pazasi ndewekwakangwari uyu ndewekwakangwari ko awa watiri kuti wabude awa ndewekwakangwari here. Isusu imimi kugara kwenyu kuti hatimbori nazvo muri wana wedu muri wekwakangwari. Isusu watiri kunetseka nawo ndeawa ari kunze kwanyagatu amene wamwe wacho ari apa ngomadzimwe imimi hatimbori nemiba kana kuti mukagara mukaita tii kana mukaita mabhodhi mangani hatinei nazvoba asi awa handiti kutaura kuti wekwakangwari handiti kutaura kuti wana weawa hatiwadii ko awe kwamadzinga waiwedu wekwanyagatu waiwedu ndikubvunza pamusoro mauya kudare kunoenzaniswa saka ndozvandiroda kubvunza wedare kuti mwana ati wekwakangwari saka pane awo isusu ndo watiri kukakawadzana watiri kukumbirawo kuti hawasi wekwakangwari wataura zvakanaka kuti tiri kuda kuti wekwakangwari. nyaya yenyu yakanaka pakutika panapa tiri kutaura zvenhaka yababa Kangwara from there hatisina basa nayo handitika tutaura baba Kangwara wakagara apa newana wake waakabereka imimi mazoberekwawo newanawo hatinei nemimba handitika saka nyaya tiri kutaura dai kwangu kuti Ndara Kangwara aimuka achigara apa anonongedza kuti ava ndo wana wangu imimi haakunongedzei anototi wazukuru because haakuzive handitika
Saka nyaya tikutaura panapa tikutaura nyaya yestendi yeawa. Handitika imimi muchazoitawo stendi yababa wenyu. Handitika asi pari zvino tombotaura stendi yababa abereka awa 2 awa. Ndio nyaya iri mudariro. Imi mazoberekwawo kwakuseri. Ngatimbotaura zvemhuri iyi yababa Kangwaru. Wana baba Kangwaru kwa? Ndio toda kumbotaura nezvawo. Ndio wari kukana stendi yababa wavo. Wari kukana stendi yababa wavo. Handitika saka imi mamuwa challenge baba. Nekuti kana dai mukaenda kwaMajesty chaiko amuwa challenge baba. Handiti nekuti mawe kuseri imimi zvitori nane kuti baba wenyu akabva paenda kwaStockdale uko ndotsvaga stand ndiko munotonga weko. Ai stand yasekuri amutongi mungatotaurana natete utotai uri mwana wehanzvadzi yangu iwe uri muzukuru waKangwaru. Uri muzukuru wani? Hausi mwana waKangwaru, uri muzukuru waKangwaru. Watoye kuseri iwewe. Saka uchallenge baba. Uyu akaroorwa. Handitika murume wake ndobva ashaika. Asi still akauya mumusha meko kani? Meko Kangwaru. Tototi mumusha meko Kangwaru because akauya akaroorwa. Kufirwa vanhu tese tichangofa. Saka yesi nyaya kuti tingaseka kuti bhozo yakafirwa. Tese ndokwatiri kudini? Ndokwatiri kudini? Asi nyaya iri kumaende yekuti imimi wana wazukuru makamusha meko Kangwaru. Uyu aroorwa musha meko Kangwaru. Ava kana takavatarisa kune uyu warume wakani. Handitika ndio wanofanira kana dai wakanetsana ngavanetsana asi havafaniri kusiyana nekuti uyu musi waanofa uyu hama dzake dzinouya dzakatarisa apa. Handiti mukoni wanouya wakatarisa apa neko Kangwaru uyai apa ndio wanouya apa. Saka kana wasiri kudyidzana manje zvinozofamba sei? Ndio nyaya wauya nayo kuti tigadziriseiwo tochi umwe nomwe ngazo yeposition yake. Yosaka uchiona mubhora uchizonzi offside unenge waenda offside kusiri kwako. Saka ndio offside amuri kubuda manje kuti maakuzviti handiti murikuona ameno saka izvo zvinhu izvi zvakaitwa nanyakuenda mwana wavo wanatete. Inini mhosva yangu yandiri kubatwa nayo imhosva ipi? Nhasi uno wakati vanhu vari pavo ngawabvi wakaita zvinhu zvine mwana wako kwete neni. Saka zvinoreva kuti inini ndinda kupiwa punishment yekuti iwe dzotsera vanhu mari. Ivo ndo hama dzemunhu, ivo vanatete hama dzekwaKangwaru. Ngazi kuone zvakaitwa nehama yavo nekuti uyu nyakuita uyu haana kuita achiti ari kutengesa musha. Anga ari kuita ari kutiwo sinzi ndakanzi pako apa. Saka zvandine nzvimbo yangu iyi ndo yanda kuti ndichida isu. Saka ivo vanatete zvinhu izvi wakuya kosungisa inini nekuti Weston akafa. Weston ari mupenyu mabhodha anga akamira. Murora regai tidai tigure nyaya yenyu. Imimi mamuri mukadzi wawani waWeston. Weston akashayika nditi pamapepa ekubasa kwake akanyorwa kuti spouse ndiani. Ndimi akanyorwa nditi kuratidza kuti Weston dai anga ine nzou dzake kuBulawayo maitonzwe mutore nzou dzemurume wenyu muchengeti. Handizvo? Saka imimi kana dai zvakaitwa nemurume wenyu kuti murume wenyu kana iri mari yaakapiwa ndakachitenga nyama umbomo muchidya. Ngatimbosiye izvozvo. Aitenga nyama muchembo muchidya nditi muchitengerwa madhirezi muchitengerwa chingwa. Saka zvokutanzi Weston akafa tobata hama dzake idzi imi ndimi akadya mari naWeston ndimi munofanira kubhadhara nekuti nhasi muri kuenda kupenjeni undotora penjeni naWeston ka handiti muri kudi itaona kuti tochindai mundotora mari yehanzvadzi yenyu. Muri kudi kundotaona tete ndai mundotora mari yehanzvadzi yenyu muri kudi kuita hamusi kundotora here? Aiwa ndoda kutowapindura hamusi kundotora here penjeni yaWeston? Ndoda kudzoka pamuri kutaura kuti wana tete wabhadhara zvakaitwa nahanzvadzi yavo. Dai mabva mati nepenjeni endai mundotora futi waibhadhara. Bhuzi taibvunza kuti anoka penjeni yaWeston ndiani? Iwe wana tete kuti tisu tisakabhadharai. But imi ndimi muri kudya Weston penjeni yaWeston saka bhadharai. Ingadzakatanya tunisvitsa pakanavana kuti muteereri news kuti muchano unogara kumba nowamwe muuyerana mutaurirana natete avo nditika tipinde kumotikari tipinde kumba itengeswe nditi akataona kuti no hazvizobatsiri kumhuri unosara. Saka iye zvino izvi murikutadza futi muramba muda kukwidza makata. Hapana kwamunohwinamba kunze kwemakata iwani. Teererai awa zvavari kuda mowirirana
handiti zvinoda kubhadharwa kune vanhu vacho iwa wakapera kunga wagara wosumuka kana kuti wogara muri kuzivana nekukumbirana mune zvakanaka muine kuwirirana nhaurwa ino ndirikungondoona iro ramba irikungondotenderera asi kutenderera kwayo nhaurwa iyi yanga yakatopedzwa kudhara nasekuru kangwara anova baba iwani wasikana vari apa handiti baba kangwaru akasiya akauya kuna baba wangu inini ndikatumwa nababa wangu inini auya netsamba anonyagato anga aripo anosenza mamapano anogona kuwitinisa ndiro gore noadini futi apuwa nasekuru kangwaru stende yababa story baba story arimo mukati umo aenda kumozambique anyora futi tsamba ndikazomira inini kuti noazvigoni zvamakuita izvi hazvisisirizvo handiti kusvikira nyagato azosumuka tikachizoenda kuzomudini kachizoenda kutsvagirwa pagomo pasanya ukwapo ndo paakazoenda kogara agariswa futi naone anyorerwa tsamba nababa ataura kuti kwanzino ndimhai wangu saka ndaakuchimupapa kuti naone kugara baba sitori akataura kuti munomupa sei inini etino makandipa kudhara ozi baba sitori akanga aenda kumozambique saka nhaurwa iyi iri kungondotenderera ndiri kuti no baba kangwaru akasiya agowa nhaka uyewo hanzvadzi yawokomana rasi dana anga ari panapa ane umbo ngenda kuti nomuswere wachona ini ndakadaisa ini ndatumwa nababa ini netsamba dzakanyorwa nababa kangwaru leonard akagoerwa yewo weston akagoerwa nababa kangwaru zita rake rainzi weston kai ndiye sazita wangu ndiye akugara panda ndiri kudini inini panda ndiri kugara akatema inini ndiripo sabuta matumwa nababa kuti muite ziso kuitira mangwana kana ndikandafuma ndisipo razi anohanzvadzi yawo asiripo pari nhasi pane musha wakasara stende yakasara inzi ndeyemhuri awasi kuda kubuda pachena kuti nowataure nhaurwa pairi chaipo chaipo handizvei asi ava kana dai nokunzi wakakanganisa wane izvo wakakanganisa zviripo zvatinoziva nhaurwa iripo ndeyekuti murume waona wakasirwa nhaka nalenard wakapiwa nhaka isusu tikadaidzwa pakanyorwa tsamba tikaenda hanzvadzi yavo iripo sababa razi anga aripo saka sabhuku tirege kurebesa tiri kuti chii tiri kuti ava kutengesa kwakaita stende wakagona wapi hawana kugona pa hawana kugona pa izvo wakaita hawana kugona pa asi tiri kutaura kuti wakapuhwa nasekuru tapanzwa kuti wakapiwa nasekuru ndobva watengesera munhu handitika munhu indobva tadzondopagara tosata kuti dzorera zvinhu nemari yake ndopane nyaya chetipa wanhu vacho vamanyoro ndoona ndinoda kuziva because pawanhu ava pane vatorirowo nenyaya dzavo dzakangondoitwawo dzinowo futi stende yatiri kutaura nezvayo iri kutaurwa nzino neyababanyagato iri kunzi babanyagato nhasi rine nhaurwa yebabanyagato asati atomboipedza nekuitaura babanyagato akaenda kuenda kuiswa mustendi yanga isiri yababa kangwaru baba kangwaru nawo waiguma nenzira inoenda kwada iyo stendi yavo yakangondonangana nambuya mutondoro zvichingondokwira zvakangondodara hapana no aipfuura nzira ba saka kugara nekugara totaura kuti murume uyu ndofunga ndakambozvitsanangura panapa kuti no akakumbira paanga anoda kuisa maakadhemia akazotadza kumaisa after 3 months akazotaura kuti no sabhuku ndarwara saka inini ndakufunga kuti no ndidini nditsvage munhu wekuti nondiise apa ndione kuorapiwa nachiremba ndo zvakataura murume weawa saka nzvimbo iri kukanirwa ngavatotaure bhodhi riri mukati zvichidzika pakawakatete nepana madzimai ndo musha wababa kangwaru wangadai wariwo vanhu vari kutaura navo beside babanyagato nhaurwa iri kumusoro kwestendi yeumba yavo uyo haane chekuita naivo tiri kutaura pakuti izvo zvese tiri kuzvinzwa tiri kutaura padare ratakaita last time takanga makaminani haada kudzorwa mari yake
mari dzikachiedza ndeumwe akapiwa stendi akapuwa ndobva anzi achakwanisi kupa gara ndiyo toda kuti adzorerwe chi mari yake asi kukana toda kugara pastendi asi ndidzorere chi mari yangu ndo pane nyaya yechipepa awa ndiwo macheta atiri kukana kuti imimi makati makarivhesa chiedza akataura kuti hachisi kuda muitinawo marivhesa mabva mapa umwe munhu wachona pamakamupa mari yachona makatora mubva maisi izvo musina kupa chiedza ndo baba ine nhauhwa yangu ini saka ndakaiunza kuno ndo patingori futi nanhasi nekuti arida kungobhadharwa mari yake kuti hangu pamusoro sabhuku mataura zvamataura isusu awa hatisi kuwadzinga kuti wabve pastendi hatisi kuwadzinga wakapiwa nasekuru wawo asi hatisi kuti wabve pastendi isusu vanhu hatiri kunetsikana nawo ndiwo awa ndiwo ane zvikebheni tu awa ndiye madzinga nanyagata okay wauya panapa here vanhu wazukuru wababa wedu wauya panapa here vanhu iwa munodayira kana mauya pano hatizivi prince nyagato ndiani okay ko madzinga nyaya iri kutaurwa muri kuti chiinayo prince nyaya iri kutaurwa ini nehangu sekuziva kwandiri kuita yangu yakangomirira paine matiani nai mavhosha pakutaura nasabhuku apa ini ndiri kunze ndiri kwakangwara asi musi wafa sakangwara weston ari kutaura mhuri yakambotibvunza nyaya iyi takapinda mumba zvishoko ichakakwana ichakazara tikangotaurawo mazira taitira nenyaya iyi magariro atakaita woziva wakatibvunza makagara sei tikawaudzawo magariro atakaita vakati tichazokupindurai mangwana acho takazonzwa mai avo tanzi ayo mumba makazonzi chi garai here wakazoti aiwa kwanzi garai henyu nedare here saka ini ndakazotongozwa ya kuchidzoka kuti sabhuku ari kuti aiwa iwewe nyagato nawe iripo ndeye kuti mai ava aidha iwewe wobva mai mamvosha wowo kana kuti iwewe wobhadhara ndikazvikaiti kaviri here tobatamirapo saka payakazokungouya kuno vachibva vanzi ava ngavabhadhare munhu wavo ndaandaa kutoti yangu yadini yangu yapera asi kana tiri ipapo uri kunzwa zvekutaura babanaakuti vari kutaura mabhodhi mairi mabhodhi enyu ndo ari kudini ari kutaura kuti nyaya yakapera ndoba ndiri kuti ipapo mai ndandisi kuziva so ndisi kugara kwataka takaita musi wacho watagara dai mumba imo kuti ati kuti zvadini zvapera yangu inga yadini yamira namai mamvosha anga akudawo mari yake sekutaura kwatatiita nasabhuku saka kuuya kwayakaita kuno vainzi mai kangwari ngawabhadhara mai mamvosha saka ndaandaa kuti zvangu zvadini zvangu zvaita sekuti munhu aabhadharwa chi mari yake saka pachine muromo wenini nepandakagara saka wainzwa kuti muromo uripo saka ndaakunzwa zvokuti muromo uripo topagadzirisa sei mari zvatowa zvedare unofanira kunge ine mafungiro ako nekuti panapa isati temira vanhu pamutandaka dare redu nderekuwirirana ndodonzvo redare redu ngatiwirirane chinhu chese chaitika tikagara pasi tikawirirana zvinofamba zvakadini zvakanaka saka ndikuti iwe uri kuti chiwo toti pamwe ndiwe uri kutonga dare racho unoti chiwo kana zvakadai hatauri kumumira miromo yayo vachataura varidzi nzvimbo yavo musi wanzi mozouya mangwana isusu tazoungana semuri takati maimini zvowanhu wauya wachiti pane mari dzakadziwa wamakapera kupa munhingiriki nemastenzi ground haritengeswi basi semaziviro atinoiti mutemo hurumende unoti ground haritengeswi imi madi kutengesa chinhu 1 kana trela yapapa ine trela yanga iripo mudzosere vanhu mari dzavo murore wedu akabata musoro akati hazviiti inini mukanditi ndibvise vanhu vavo neni mautondidzingawo panapa ndo muromo wakataura saka takabva tangodini tangonyarara hatina kumudzinga hataitomupawo maidhea dzekuti zveshuwa nekuti takanga tabvunza kuti makadya zveshuwa here mari dzevanhu vakati hehe takapiwa asi nyaya maku nditi nditengese trela vanhu ivavo vabve pano kana makutodaro neni makutondidzingawo pano aiwa hatisi kudzinga imimi pano kuti tengesai trela muri trela here imimi hamusi trela but kuti tengesai trela iripo hatisi kuti tengesai mota kana chii totomboedza kuti zvinhu zvigadzirike
ende makataura izvi zvinhu zvacho zvichipo. Ehe, tiri kutoita kuti zvinhu zvichiripo, mutengese, mudzosere vanhu mari dzavo, wabve pano. Asi ndo muromo wakapindurika batangonyara. Okay, saka Madzinga uri kuinzwa nyaya. Haisi sekuti kana madzoka mosvika morara movhara dho morara. Makamira negumbo 1 zvinoita jongwe zvaizvo. Zvoti kana kumhanya kwauya hakuzonetsi. Ndeti muri kuzviziva. Noti pamakagara mhuri yeipapa haisi kufara. Magarira makadini amakaita. Pane madhira akaitwa kuti makatengeserwawo makadai, asi mhuri haisi kudini? Haisi kufara. Saka hatizivi kuti patichatonga panapa inoperera papi, maybe mushanzi yakuenda kumberi. Unogona kuzona mapepa mapepa eviction idzibvai panapa. Saka hatizivi takudzoka kwauri Murora. Uri kuti chine nyaya iri kutaura. Wakakangara shongo wataura. Handina chandinotaura. Ivo ndo vari kuti vawarizonishi. Handina chanditongokwanisa kutaura. Isusu iyo kuti inini mari yekunzi ndidzotsere vanhu ava ndidi kunyepa changu mberi handiioni. Madzinga mukamubvunza kuti ane mari yaakapa Wisdom unotyisa kana kutaura. Inge trailer yatorwa nezvayo yange yakatorwa kuHarare yange isina kumbobhadharwa. Yanga yakatorwa nemuridzi wayo handina kuitengesa. Zvine humbo muridzi wayo wachona akaisa unyamukatuku. Atoriko kuHarare. Tingatsvaga zvakawanda. Zvisina mari yekudzosera vanhu vari kutaurwa wacho handiioni. Saka iwo kwakanga warunga wataurawo kuti wanipo madvice kuti ndoita sei. Kana wati totengesa imba yacho fine, totengesa ndopa vanhu mari dzavo, noti hakuna kumwe kwandoti ndichaenda kunotsvaga mari ndikapa vanhu mari yavo. Kana kwanzi imba ndo iri kutengeswa ngaingotengeswa, ndoonawo zvekuita wana odini newana wangu vanhu vodzosirwa mari yavo. Ndo option iripo, noti hakuna kumwe kwanichanzi ndichaenda kunotsvaga mari ndopa vanhu mari dzavo, handiioni. Saka totopa flow kuna taura idzi. Isusu hatitombodii kuti imba itengeswe because wane mhuri. Nyangwe dai wasina mhuri, iwo wanoda pekugara. Nyangwe dai pasina wana, iwo wanoda pekugara. Hatitombodi kuti watengese imba. Kana takuti watengese imba tinoita kuita utsi. Ende tinenge takuita kunge tiri kuwadzinga, no, hazvisizvo zvatiri. Isu chatiri kungoda kuti vanhu vabve chete. Madzinga na uyu na Prince. Kuti titi watengese imba wane mhuri wada pekugara. Kana dai wasina mhuri, ivo wega wanotoda pekugara. Saka hatingati watengese, and the moment yatengeswa imba yacho atotenga nemunda munhu. Prince na Madzinga uyu wakaiswa nani? Hatitozivo baisu kuona wapo. Ava ndio wakawaisa. Hatitomboziva. Saka nauyi hatiri kudaka isusu ndeyekuti Murora ngaasadhifende vanhu vakatengeserwa vakabvisiswa. Ndizvo ndo pane nyaya yedu isusu. Ngaabva atonyarara ipapo kuziva kuti kune mari some millions dzakapiwa neavo varume avo. Muri kuwadhifenderei? Isi tiri kutonga musi. Ichanzi zvebhadhara iyoyo, saka ndoione pia kubhadhara. Hamuwadhifendi. Well, inini kuti kumurora wedu ndiso hatisi kumudziva pano, asi chinhu chawakatoshaisha Murora. Murume wavo aripo, takanga timbori nenyaya baba wasati wafa, taona pari kuiswa foundation yamadzimai Bridget. Ndini ndakafona kuti sisi mundo wapera pane munhu atoisa foundation, ndasvika paina bridge. Tikatodaidza baba wakauya wakatodaidzawo manext door kuti kuzoitira mangwana. Munda ndiwe wana wangu, handidi kuti patengese. Asi Murora akanyarara, hana kuti udzoti mwana wehanzvadzi yenyu akutengesera vanhu. Wakanyarara, waironga zvinhu zvavo wari pamwe chete wachiwirirana, isusu tisingazivi. Saka nhasi wakuti isusu titaure, tinotaura kuti isu tatotaura kuti vanhu varipo. Baba wakasiya kuti hapatengeswi ndepemvuri. Okay, saka isusu nyaya tiri kuda warume inini makatengeserwa nemhuri. Endai kundogara pasi nemhuri muwirirane. Handiri tisati taisa mutongo baisi. Wiriranai kuti zviri kutaurwa zvichadzifambisa sei. Handiri endai mundowirirana nemhuri. Kana wati bhai kutorova pasi. Kana wakuti bhadharai watevha zvamunobhadhara kana mawirirana ndo zviripo. Handiti muri kunzwa mai vari kuti inana kwandomboona bamari yacho. Handi muri kwanzwa. Saka inini ndisati ndaisa mutongo wangu
zviri nani kuti mumbondotaurirana tiri wani. Handitika endai mumbondotaurirana hano zvakafamba so zvakadai munyengetedzana kusvika pastage yamuchadini. Ini ndokwanisa kuzopinda pakati penyu kana paine pamakona. Kanga maenda mukataurirana mukawirana zvakangonaka ndokugarisana iko. Handiti saka endai mundoona kuti magara pasi mataurirana kuti chii. Ndifunga nhuna dzawo muri kudzinzwa. Imwewo muroora mari ya uyo ndewe panyangani anonzani sabhuku wepanyangani anonzani mukadzi anifunga ndiye mamvusha wacho na anodzisa panyangani pazvara buda ndipapi kana ari wewa takauya naye hadzikisi maidodzi zvasiyana. Okay. Saka endai mundoona ndofunga yamai wayo yatakati yaidzorerwe mari ndo yatingori pairi kuti ngawadzorere mari yemunhu. Nekuti zvimwe zvinhu zvachona munozvaza zvinoitaka kufunga tinosiyana. Mai vanogona kutaurawo zvauri kutaura kuti handidzoreriba. Handitika munhu anogona kuzvinzora zvoti handidzoreriba. Ndosaka kuine mishonga. Handitika munogona kushereketerana mangwana inomuka yangozi. Handiti muri kuona zvinhu zvidiki. Ende dare redu rinenge rashaiwa manje basa kana vanhu vasvika pastage iyo. But zvinogona kuzosvika ikoko nenyaya yekuti haungati wakapiwa mari yemunhu wodya wobva wati handimbokwanisiba kuiona. Tiri wanhu todangaza ngatitorei kuti nyaya kana iri kutongwa zviise mukati menyaya kuti dai ndandirini ndainzwa sei. Hautauri kuti hanzi handimboioniba handimboiona. Ndifunga takambotaura mazuva apera paina uyu umwe mukomana iko kangaro anonzani ari kutaura kuti maiguri mimi mune motikari tengesai vakati hamotikari handina mota dzese dzakatengeswa mota dzese dzakadai but munhu wemumba angatadzawo zviri kuitika handiti muri kuona. Saka inyaya yekuti vanhu vari mumba kana vanhu zvavari kutaura vachiziva nyaya handitika awa semuroora ngaateererewo ana bamunini handitika zvavanenge vari kutaura nekuti kana bamunini vataura kuti pane motikari tengesai uyoti motikari hapana ndakatengesa toti munhu wemumba ari kupenga here. Saka imimi imbodzikisai ruoko imimi wanakangwari tu imimi uyu anei kumba kwako chakasiwa nemurume wake chamunoziva imimi chandoziva kune wishi yebhuru sitaiziva kuine kamota kamwe kebhuru kwangu aine mota asi panhamo ndakatoona mota ichipaireta ndikabvunza kuti ko mota inoshanda tiri panhamo sei zvikanzi iri kutengeswa mota iyoyo saka yandinoziva keblack. Asi mumashure takazonzwa nemakuku pakabuda ngoro yavari kutaura ava yatakatitengesai mupe vanhu mari dzavo mukaona vanhu vauya vari kuda mari yavo because akaishanda wakati muda kuti nditengese ndosara nei papaine ngoro iyoyo yezaispeak iri panext door pangu pabasa pangu pasekuruganga ndakatoiona ngoro iyoyo ndo payakatodini payakauya iri. Asi kune kamota kesilva kawakatenga murume afa hapana umboita mwedzi. Then kune nyaya yemotorbike tinoita zvekunzwa newanhu pane zvinenge zvaitika kune motorbike asi vanoti hawana chekuti wadini watengesa. Saka zvokungotawo patiri kutaura apa awa wakagara apa ivo vanozviziva musi wenhamo pawakatogara ipapo pane wamwe wakapatengeserwa futi wakanga wauya kumari dzavo musi wenhamo. Saka which means stand yega yega yakatengeswa katutu. nyaurwa nowe yekwakangwara tikada kuitaura baba munini akataura zvakanaka paari kutaura kuti ari kuzvatsanura kuti musi kunadzingwa pane chikamu chinodini chinogona kufungutswa ndiri. Asi tikatarisa kuna baba munini wachona ndiye akatokonzeresa nokuti ndiye mwanakomana akadaidzwa nababa
kunga aripo awasikana awasipoba but mukati mestendi machona imomo ndo matiri kutaura kuti no makazoyodini iye baba ndinochona akatengesera munhu ende ane vanhu vanokwana kuita watatu wakanga atengesera ndikamuyambira iripo baba sitoroya wakazopindira futi akataura nozva uri kuita zvazvisiri zvikuru ndiyo stendi iri uzopedzisira ritaurwa nzina madzimai iyeyo Bridget ndiyo iri mustendi mababa kangu apo isisuka sabhuku ngatiti kana tiri kutonga nyaya ngatitongei nyaya yetopic yekuti tiri kutonga nyaya 1 dzikaita mhakaswa we end up takuti tikandibhora patimbotambe because tinodini tinorasika saka nyaya iripo ndeyekuti toda kutaura nyaya yemuroora yemari yakabhadhara yakapinda mudare iya iyi ndambowapa flow iyi kuti ngawaende wambondoungana nemhuri wataurirana handitika asi iyi yatakati wakauya panapa padare tichiti wari kuti wakambobvisa 600 wakazobvisa chichi handitika mai wakazvibvuma chokwadi mari takapiwa baba airwara ndiyo mari atoda kuti imbobhadharwe iyoyo ndo yatiri kuti manje mai vari kubva kuti ina nhakana sendi handina kwandinomboiona ndikatoera kuti munofila sei dai mamurimi pamini wakanga umboita zvakanaka kuti maiguru pane motikari wani madi kutengesa ndosaka munhu watiri kubvunza avo wakati chokwadi motikari chii iripo imwe yacho ndiyo iri kushandiswa nauyanzano narimemba anogara kumusoro ndiye ari kupairita nayo handiti chikanzi ari parendi to buy saka pari kunzi pane imwe pari kunzi pane motobheki handi muri kuona asi ava vari kubheja kuti handimbori naba zvoreva kuti kana takatarisa matauriro ari kuita zvakangofanana nokutaura kuti handisudaba kudzoserawo nemari dzavo ndio zvakafanana naizvo vari kutoti handisi kumbodaba kana even last time pawambouya futi pana patapedza dare vari kungotaura izvo zvokuti handinaba kwandinomboiona mari but kana tiri kuti munhu nechikwereti chemunhu ungadaro here kana dai munhu akati baba ndiye akazviita ndosaka ndapamuenzanisa kuti saka baba wakadya mari wega here handiti akadya nemukadzi nevana saka nhasi unoti haupo sei akuti wana tete bhadharai but pakuti murume afa ndiye akanyoreswa kuti spouse ka zvese zvemurume ndiye anodini anotora ndiye ari in charge nanhasi penjeni yemurume ndiye ari kudini ari kufambira ndiye ari kuitora saka tete anobhadhara chinhu chasina kudya zvobuda saka zvine zvauda kutoenda kudenguvacho kwanotora kuti mari yacho dzotodhiraivwa dzibhadhariwa nevane zvikwereta munozva pane zvimwe zvinhu zvokuti ka sedare tee tisingadi kuti zviitike votoita kuita kunga taakurwadzisana kana kuita sei nekuti matare edu isisu ka hatitongi matare echirungu batotonga matare ekuti vanhu tigarisane handiti maona saka hatidi kuti kana munhu auya panapa totemera munhu pamutanda kana kuti munhu ubva panapa undozvisungira toda zvinhu zvakareruka handiti mai vandakavataurira ndikati pamari yamurudzi mubhadhare bheki mukakwanisa kuti mwedzi uchipira moyo $50 ndinotora ndonyora pasi mwedzi unoyamweya $50 ndinotora ndonyora pasi todzosera munhu chii mari yake panapa tiri kutonga nyaya dzakawanda last time taatine nyaya yemudhara akasotengeserwa masutukezi 1977 handiti akasopiwa masutukezi kuti nditengesere handiti aibva atengeswa bhadhla mari yacho izvizvi munhu akupenga ndane 50 years ndisati ndaberekwa 50 years back handiti ndizvakafanana nezvizvi munhu ari kuti ndakatengeserwa stendi chindidzorerai mari yangu noti stendi zvadini zvaramba moti hamukwanisi kudzoseraba noti munhu yanosvika kumba kwake achigara here muchazodzoka futi panapa maakuchema futi kuti ndazofamba ini ndanzwa kuti nhinga ari kuti kumhuri yangu pamwe munhu atofa saka mai hamufani kuti mari hamuioni hamene kuti muchatengesa hohwa here kana kuti muchaita sei kuti mari ionekwe idini aiwa isatisi kuti tengesai but mari yemunhu iri kudini mati kuti taurai tinzwa tinosvika tichitengesa imba yacho tidzosera vanhu it's okay kana muri mimadaro isatisi tadaro kana muri mimadaro asi mari yemunhu tiri kuida chamuchandotengesa hatina basa nacho isi tiringoda mari yemunhu kuti idini idzoke ndo zvatiri kuda chete mambocha takatopedza changamira ainomborambobhadharwa mari yemambocha aiwa but patakataura kuti bhadharai matimabvisa something here pindurai ndio zvinopangidza kuti zvakadairika ani makabvisa pane chamakambobvisa here dzoka nechichepo kuna changamiro kuti mwedzi uno handina mari kupera kwamachi ndo pandichauya ndakabata something samachi apera
Ndinowana mari musi wa 3. musi wa 3 weyo ngatimbomirira musi wa 3 sekutaura kwaari kuita. Mimi mwana Mukunda Kangwaru ndandoda kuti nevanhu ava tirege kurebesa, tinoona wakawanda toda kuatenda. Aidha munogona kutorana pasaidi, handitika mumboona kuti mukataurirana zvika kuti mundotaurira kumba kana kuti motaurira panapa mubva mati paanza kuti mawirirana zvika, mufunga zvinenge zvakanaka. Mukambotorana mukaenda pasaidi, kana mati munondotaurirana kumba siri zvakangodini zvangonaka. Kana mati munotaurira pano munotsvaga miti yakawanda mibvuri, mumbondogara motaurirana mondi paanza musati mabva pano kuti tawirirana kuti Sumukai. Omberai musimuka.